Oh yeah. Yakarira ndiri pamaforo manizuro. Yakarira ndiri pamaforo manizuro. Gorera gora topero sina testi. Ukumbona ngesekelele kwakabatana nefoni. There is something you couldn't find as well. Chi, aso wina loto kan. Better than that. President that charity I take adzoga mbara chemje. Come on. I've been told the charity kuti andotora mwana wangu bana kwa tete wake kwa kamenyesa. So I told ready for us kuti sitawe. Ukumbona lalile kweli. Kana mwana choka msiya ali kwekuko. Pane pocho songoda baba wake. Mama. Mukanatsa kufungisisa chake cheko. Isu tichakatadzira charity. So, tifana kutozvinipisa pari charity. Totaura sauna nkuru. Yanga siri rudu kapeta. Ane right yekuita Peter. Bozi mukanza kufungisisa zvakaitika pana charity mama. Istira chaitawo iki muzviziva. So, tofana kutocha kana tete wake kana wana hama yake totaura nadzo. Tozvinipisa tita chiwandu chedu. Now you're sounding like your father. That means I am right. Think about it, man. Oh yeah. You know we are in the go testimony. No you wanna go testimony. Gorera topera sina testimony. Pakutanga kwaro wakaita resolution. Chinamato chako chaunza many questions. Gorera topera sina testimony. Pakutanga kwaro wakaita resolution. Chinamato chako chaunza many questions. Kana ukaziva wekutungamidza hapana kana chimwe chakushungurudza. Nyadenga inga ndiwo vanokushambidza. Kubata kwaMwari kunokachamadza. Wekuchingamidza ndiye akakosha chingoziva. Koma mamwe vedu vari kufefetererwa. Mama mama. Bernard, chichikumbonta sodzokera mba wangu. Mama, munoziva vantu hamukambodzokera zvinhu zvakamira mamira zvakaita. I don't want anything to do with your issues yako na charity. Ndokuitira iti kana tikofi. Chimbomira kutaura zvechikafu izvo mani ndatinoda ndaumba. Okay, then iwe tozotaura manheru ndadzoka. Ndakugadzira mazai in the way you like. Bernard. Mama, chirega ndimhanya kubasa ndanonoka. No surrender. That's perfect. You wanna imbira this song. Dinoda kuti wendi udze pandaiva wrong. Wakanditamba said gone. Kundichinja nini said. No better never. Is that how you greet your friends? My friends are my friends. Because no so language in the band. So am I your enemy now? Charity, remember that day you made me your enemy. And remember what was the first reaction you done? Ndandakatsangwa kani. Charity, saka ikuzvinowariita. Andisina kutsangwa and I forgive you for everything. Yeah, Charity. So ndokubatsirani. I need your help. Now, you need my help now. Nika Zino, this is serious. Okay, Jana. Hapana afa, I need your help with Bernard. Bernard. She Bernard yakauya kumba akandithreatina kuti adaendendesa kukoti. So ndikuda undibetsera kutaura naye. But my advice, kana tumenza nyaya yokotika. It's better to you utsvake lawyer rako rikumirira because isusu kana tsuro unge uchizvona ndingakumirira upayo. Nyika,
I'm not going to beg you. It means I've realized my mistakes and then but tell me, what do you expect me to do? You are the only person, you know what I'm you are the only person who wants to know a problem. I need you, Nika. But in Dinimu, no matter what you're going Those Do you wonder, you know, can say some kind of can say some kind of baby, you're gonna say some kind of we're gonna say some kind of in the put you on go see them kind of we're gonna say some kind of do you wonder, you know, can say some kind mama rwenyu ndaruona ndoda kuimbira kanziyo nekuti makanyanya kani mountain seems so high mama Masere sema Mboma. You like exaggerating things and it? Mboma ndo mama mjeri. Hey Jerry, I didn't do against my will. Ish. Mom. Pana pandu gara just a temporary shoot. Kamba nekati chani paimbe kana kayuka. And suda la jembe, ngati ndoda ndamba kwao. Ngati ngere pano ndichitukwa na chetu wako. You check and say kutukana kwenye kwa magati na chetu, but I have some use for you more. As long as it's in chetu wako. Ndiyo, actually, I'm feeling good about myself. Okay, yes. Takampa ultimatum. Kana karamba uti kazi sana. Ninye mwana wangu. Ndokumiendera kukoti chini. As if that was scary. Kama nakai, kana bagato chinja upapai. Kana sungaroeka amtoro ya chetu. This uza ama pisi ndarinya. Nalipindi hivyo. rwenyu ndaruona ndoda kuimbira kanziyo nekuti makanyanya. Guys, what is the price? Haundo dusha misike. Koma ya kwari. Sha, ufambira mwamuso wangu pawanerewe. Ausato mjere. Don't worry about it. Okay, anyway. Don't try coffee and drink, guys. No. It's a TV, right? Don't worry. I do that. I'm saying. We have to tell you. Anyway, Nishaka. Sasa ndio ukuri. And not go wanda na familia pana. Cheki tabaya kumba kwangu kati ndio kuzotawa ni. That's when ndashika pana. Saka Kupisa ndio waisira drink kwa inda mambo ngaji tu muna waisira drink. Andongotara. Saka sana zenye wewe sasa mbona ndari kwesa. Tio watoka kutia. Jambo wada kujana. Dari cherish akaya kumba. That's when ndawa yashi. Pana. Akaya kumba ndio kuzotara na mbina. Yo, mwezi unza chichi kunyasoitika yaro pakapa kuna chiri. At this time, sheria vutariki. Ndakampa time yokufunga. So ndakamza kuti anytime ndikuenda kukoti nye kurundira mpesa kuona mwana wangu. What? Acho usiwaramba mwana wako leo. Watazomvuma akura. Yes. Why not 4 or 5 years back? Yeah, he won't understand. Machikiro nikaita bhuku ndakarodza zvokuti zvakutondiudzaka hapana yanikaratidza kunzisevo. Ya uya nemadigiri urombe chete mfano wangu. No. Hapana chomukandiudza panyaya yangu ini na Charity, guys. Ini ndakareswa at first. Ndakagamuchira responsibility pasina zvisi zviri kunetsa. Saka hapana kachatingatadze kuunderstand ka. Hapana nyaya. Kana ningaiseve chacha ndanzwisisa. No, problem ni pana ndikudai. Ndakafamba. Ndatomborora infect wakadzi 2 years. Tichingonisana chiramba. So, ndakazoenda kumasowe. Ndikanzitsvaga mai mwana wako kutanga. At least ni zvako zvekufambira bo.
ndakakuna mari dzakawanda nyika ndaitombosenzera kuJoburg ndikatobvisa dzimwe mari ndikuti ndibvise kubranch rekuJoburg ndichiuya kuno Kapa. Alright, saka ukabva uyu audzona Bianca kuti Cherry taugara kuno kwandi. Wakaziziva sei? Never mind about that. Ndozviziva. Don't worry. Hakuna kuzopedza akadhiringira muzvoda. Kwanti wandipe. Ayo ungabva wamwe zvoda to ngomba mvura patepe. Kangopa munhu. Misha iwe ndogara ndikuti uri mienzi mane patasvika pana. Indava. Mienzi ndiwe nasi mienzi pana apa chapa. Yo Kadash JT in the polling cup as in the elders version Captain Pliers Signal I don't care Kutargu funge Hindargu kai Yo big leg Nyaya tagendete Tifante Handi funduke Munu mupenyu Hagarara kanaka Hagamukano baka fighter apana kana chano like kufa musiye anogona kokolaita kana ataka kukufighter kona umukete anoda kuti aende uregere I'm coming. Ndiani ndiri kuuya. Cherry. Unomboza moja sei wewe? Yes. Ukanaka. Unomboza moja sei Bernard? Cherry. Karapasa pongo. Sanduze zvekupenga uri kuzvinzwa? Ye. Uri kuona sengorumba makoma unosvika uchita zvaunoda. Did someone speak to me? You are so disrespectful, girl. Wanzwa? Yeah. Mama, please. Imimi ndi munhu mukuru papa. Act like one. Bernard, ndikuzama kudzidzisa munhu kako unhu. Akasvika pane vanhu anofana kumhoresa vanhu. Vanhu vapi? Makazvitarisa mukuzvona kunge muri munhu here mimi. Mwana kasina hunhu. Stupid. Kungoti musoro nenge for sure. Kana newe Esther Matimbire, maziso anenge nyimo dzaramba kuibva, kamai kasina kurayirwa. Did you just call me by my name? Oh yes. Hey, shut up man. Mama, ndokumbira mbeenda bedroom ndokumbira mbotara Charity. Charity. Karapasa pati mbotara fana kuru. And now we uzogara panapa. In fact, ndauya kuzokudza kuti kana zviro zvauri kuda, all right, fine, tosangana ikoko. Iwe Charity, kana urumba mangu behave semunhu not semuka. Karapasa pati mbotara. Andati handisi kugara pasi. Okay, it's fine. Buda kumba mangu. What? Uri kundidzinga mba mako? Vangu ndiri kudzinga mbawa ne Charity. Ndati buda kumba mangu. Munu mupenyu Hagarara kanaka Hagamukano baka